Mbuya itai kuti Juju Baby tinzwe. Juju Baby. Juju Baby. Right. Guys, apa pesi taura tinzwe makuita sei? Ngambopesa kusa flow. Ipa veranda. Flow yatiri. Flow ipa veranda. So veranda ratani kupera kai. Buya. Evlandeni esiyekera. Esinaklile. Esipilile. Kunaka kunozuta sei? Naka kwekuti nagogo. Sharp. Emnandi. Ndizvere. Rakanaka veranda rinonzi chini ndevele. Mozviona zvavari kuita. Hapadi kana kutsikwa nehuku pana pambuya mozvinzwa. Hapadi kutsikwa izvozvi papapa, hapadi kutsikwa nehuku, hapadi kutsikwa nezvana, hapadi kutsikwa kutotsikwa, hapasi kutoda kutotsikwa. Nangwe nemi hamutsiki. Kusvika mangwana zuva rovira ka. Huku ndichadzivhurira kumatoro. Hapatodi kuti patsikiwe because pakangotsikiwa ka imba yenyu kusvika emeni inenge ine step rekera rehuku iyoyo. Zvino mugoti maitei. Shamwari wona zvakuchiblenda manje. Veranda renyu mune rakaita kutsvukirira dedi. Mozoti kudi window renyapa, window siwi renyapa makagara zveita semoni muri kure kudai so. Muri kure nyamwe nemi munonzwa sei mbuya. Taurei tiwe. Mamusazoti pacha. Mamuchifunga kuti pachaita sei. Makapatarisa. Veranda rabuda. So smart. Juju Baby. Ucharota kumba kwenyu. Mwamusu uchangorota wanzwa kuti Juju Baby. Mbuya itai kuti Juju Baby tinzwe. Juju Baby. Juju Baby. Right. Juju Baby. Hasi phone ikuringa here chi? Zvapera zvimbe. Ko manje kwasiyasa masaga kozodigwa mvura sei? Kusaidhuka ngwa kuri kufamba nevanhu. Vachipinda sei vachindepi? Kune mamwe rumu. Saka mvura yacho iyo wasakavha kudaiwo inozoenda sei ukuku? Kwacho kusina kudigwa. Waitira madhoo. Ko zvazika mwanani? Robha rafuta. Jere shoma. No wonder waifuti mati ndonga risaiswa nhasi. Munotaura kazvi munoenda kutobatanidza ma 1 + 1 = 20. Yakuti apa pachekera. Zvapera mbuya isipelile. Ndo pakaperera sarungano apa peproject yenyu yatakamirira kuti igo expire iyi. Mbuya musatita kuti vazukuru vatambe nesando mukero. Handiti? Zvapera izvi. Unozonda vangamboregi. Apa panotosira paekera apa panonzi paita sei? Saka uye sabva apera ndizve? Mapauda kai? Iyo zvazvakakwanirana shamwana. Masimendi asana mangani? Right, saka zvirinane kuti kana uchiita zvinhu sezvatakaita apo kuti zvirinane tuzvitina because zvitina zvikazita saka zviri less than even 400 zvogona kuramba usvika izvi zvishoma zvasara apa. Saka zvinane kuti zvitina zvita sei material isare pane kuti ishoti. Amozvona. Zvakanaka unoshandisa zviri. Zvinane kuti material isare pane kuti ishoti. Hakushota ndo kwakaoma.
ine mere mbwi kwese yapa because masariwa nemabhege emasemende asara maoxide ndo yakwanirana ai hope inokwana pasara inokwana nditi wanyarara saikwanike tosina kutarisa tosina kuzvitarisa zvakangonaka light richiri ngochaja chiri ngotora zuva chete saka uyu chacho chesola chine pachinopinirwa ika chinongoswa chero chesola chacho chinopinirwa nyange chikarembera chikaita sezvabasa hachina chinositsigira here machiita zvekuchiloka machiita semavakirira kuzvitina zvabhepi pamamuchivaka paya ndinozo ndikuda kuzomagona mesi yakuta kuti saka kana uti kuti wazvipfekedza zvitina zvafamba sei chazopfeka sei chikazofamba sei saka ndasiri kunzwisisa pamamuchivakirira mabva mangovakirira nechitambo chacho saka nanyange munhu akuda kuzochibvisa anongoda kukata chitambo oright I understand saka maitwafirapo kapa hachichabva zvavharana pakona ipapapa hachiri kubuda tautomboona ko achibaki here manje chimbobaka tiri pano baba namuzozo uyai neriboti baba nameta manje vanongopedza pa watopedza baba nameta ngavai nerimoti handida kutesta light revanhu here vari vendepiko oright da kutesta light saka izvo zviri kumusoro kwezvinyowani zvese zvangachisa kuti vavhare pauyu kauyu iro light hondo zvarere rakaita imba iya baba nometa yabuda kuti mutaure kuti sei imba iyi hanzi yakatarisa uku kutarisa kurodhi kwanzi sei yakatarisa uku kwayakatarisa uku isina kutarisa kurodhi uku iri right why taurai reason why makatimba ngaitarisa kuzi handiti makashara mega tisi takashara imba iri right kana yakatarisa uku dai yakatarisa uku yaiva neproblem problem yanga iri yei yanga iri kuti roti uko kune roti nemhepo mhepo iri kubva kumabvazuva saka kana yakatarisa kunoku iri right kana yakatarisa kunoku hayapera zvayo yanaka zvayo hatatenda nezvaitirwa muchemberi haashuwa tatenda chaizvo mutemberi watobva uku kumarara wakuuya kuno kwakanaka tatenda chaizvo tatenda mai guru vakaitira mai izvozvo tichiti mwari ngavavape makomborero akawanda tatenda chaizvo naivo kuti vaidetsera naivowo kuti mai guru tiitira mama chakati tatenda chaizvo chidzima ako light iyo ine remote iro saka warisa paauto isa paauto kuti manheru rinongodzima rinobaka rega paauto zvese zvakaiswa risa anga arisa paauto saka zviri paauto kapa taisa paauto ka ofu ndewe kuti muda kuita ofu kudaika handiti watoita ofu ka isi toda kuti indapa paauto ndofana noifana kana kwaedza rinofana ngoekera rinodzidzima kana kwavira kwasviba rozvibatidza zvo zvatakamirira tione kuti tichaita sei ipapo irimoti yenyu mozotanzi vakaenda nerimoti yedu ungadero shuwa right Juju Baby ukuita sei right zvapera izvi it was worth it clutch finish cla vanozosara vachiklina zvese izvizvi nekuzovharawo gomba riri kuseri uko nekubvisa zvina ese nekurongedza zvakasarawo achitoitarwa pasi zvapera izvi izvozvo mozotibata vada kuvakirwa dzimba dzavo motibata vada kuitwa project management motibata